Ladies and gentlemen, welcome back to Slick Media TV. This is Zim Untold Stories, your favorite show. Hapana kozazara. Loko kugamchira our new subscribers nima returning subscribers it aiwa komborerwa inashi. Nyaya dzedu dzanhasi dzinobva nechipa South Africa apo. Pana madha vakanoroja pamba pema satanist. Poita mama vanoti vakawana basa raibhadhara chaizvo, but little did she know kuti paari kuenda unoita babysitting yemusikana uyu ane 13 to 14 years. According to her, musikana uyu, she is into a secret cult. Toita nyaya yamukoma Tapiwa Stole iyi inonzwisa tsitsi. So ladies and gentlemen, ngatinyazoteererai nyaya dzedu tinyatsonzwa kuti zvii zvaitika. Tiwanawo kudzidza one or two things. Namukoma Tapiwa Stole vanodawo kuziva kuti vangaitoko sei after ma-incidents aya. Nyaya yakatangira pakuti ndaigara nemwana wagogo vangu wandaisheya naye imba. So room yataisheya ndandichangobvawo kuCape Town. Saka ndibva ndatowana basa local, ndawana basa local ndibva ndatanga kushandawo zvangu. Iye achibva abva kumusha fuchi taitogara pamba pagogo. Ndibva taona kuti aiwa takurerwa iti zviri mhuri. Patazvirumura saka nganedza kubhadhara rendi ushushu ndavanga asingashandi aita mapart time oficha kana mapart time acho mari yake minute yaipera kupi mfanangoti zvinonetsa kugara nemunhu weAmerica nditsvage pangu pekugara. Chibva ndatsvaga pangu pekugara ndawana imwe room 1. So karumu kachona kanga kadiki ofuchi ndibva ndangogarawo zvekungoshingira plus pamba kawandwa penetsa futi magetsi. Izvi zvinezvi ndekuno kuSouth Africa kuJoburg kunonzi kuEdenville. So ndichibva ndangogara nguva diki pamba paipai kubva ndangoti rega nditsvage imba kosi panonetsa magetsi futi. Nditsvage pamwe ndibva ndatonoswera zvangu ndiri mupaki neboyfriend yangu taenda tanoswera mupaki takapaka imomo. Then ndobva atonditi takati since ndokutsvaga imba gaitingobvunza vanhu vari munomo. But atobvunza mumwe musikana aiva nevana 3 matriplets. Zvikanzi aiwa iripo cottage, pane cottage iripo apa padhuze. Ndati handi. Vataenda ndobva ndivhurira ndobva ndaiona. Katiko mai vachona zvikanzi avapo vakatravela. Amai ava anga ari muSASCO, anga aine vana vake 3 matriplets, 2 vasikana ne1 mukomana. Then nemusikana ebasa ndo vaigara main house. Then cottage yanga iri 2 rooms. It's like a bedroom nekakitchen nebathroom. Wamusina shower yanga ine tub. So ndivo chete vangu vangoripo ndikazopinda ndoita wechi2. Then vatachinjana manamba nemusikana. Tachinjana manamba ndobva azondifonera kuti vadzoka. So ndibva ndamhanya ndibva ndanovaona vakati imba iripo. That was ndokutaura zvinhu zva2015. Imba iripo asi handidi deposit iri kuita 1.5. Deposit ndinoitira kuti munhu kana ada kubuda handinetsane nemunhu. Ndikati no it's okay, ndagara. Ndobva ndati ndokwanisa here kumuvha since mwedzi wapera. By then ndandisina hangu zvinhu zvakawanda ndibva ndatongomuvha. Manhero achona boyfriend yangu angatori nezvinhu zvake neimota yake hombe. Ndikatatomuvha tiri 2. Ndobva tasati kuziva futi vanhu side kwanoko.
vatotongomubva tapinda tagara. The lady ongosingamunzwisisi, anga ari mugiant ane bhodhi yakanaka, but akada kurerekera kuita kunge ngochani. Ranga riri giant rino rakasimba, but hatingati kusimbisisa because bhodhi yake yanga ingoriwo right, but aipfeka kunge munhurume like maitiro aiita. Aidhiraivha matrain malocal aya ndo aidhiraivha. Sometimes aibuda kumakuseni kuma 2 kana kuma 3 achinotanga kuenda kana ari pashift iyoyo yekudhiraivha. Kana ari masikati aibudozve kumasikati oenda. Saka parking yanga ingori yake neuyu neboyfriend yangu. Saka ndo parking dzaitokwana, iye anga asingaise yake mugaraji. So mukadzi uyu aindifarira. Inini pekutanga ndaimutya kuzi anga asiri munhu akajairika. Anga angori ane chimwe chikarekta chisinganzwisisika chacho kusada kujairirwa. Saka ndaitomutya, but iye aindifarira, which was good. So taitoti kana ndikawacha mbatya dzangu paweekend ndiri off, musikana webasa wavanga atopiwa mutemo wekunzi iwe hauwachi masika during weekend, unowacha during the week, kuitira sisi vawanochiita sekuwacha. Saka ini ndaiwacha maweekend, tatungori 2, iye family yake neniwo. So boyfriend yangu sometimes aimboyombogara kuside kwangu, sometimes omboendawo. So mumwe musi takatoti takatogara, aiti akaenda out nebasa, ndaisara kandega. Pakurara paipai, iyo mumba mamusingararike zvedi, handidi kunyepa. Ndaibatwa nemadzikerera, ndigaita sei zvekuti ndairara light riri on, ndombona kuti light riri kunditocha, so rega ndidzime light ndirare TV iri on. Ndotora mapilo akawanda ndozviputiridza kumasides. Ameno zviya zvekungoti unenge wadisturbed kana wapa kurara, kangoti ameno handa kusiyana nazvo. Then umwe musi abva atonditi ndoda kuendesa mota isi kuita zvakanaka, tiendese kuservice. So toiendesa kuservice, kana topfuura tikatonoswera kumba kwake aigara the other side woko. Ndobva tadzoka tadza kuma 5 iri winter, kune kwakusviba. Saka taitofamba netsoka, gate redriverwa neremote. Ndichibva ndavhura gate, vandaona sinzi namai ava muridzi wemba kuonana kwedu tasinganyatsoonani stereki because of mabasa. Iye aipinda mashifts ake, ininiwo zvakadaro. So tamusvika panze paya, ndokuvhura gate neremote. Semunhu wandasati ndaona kwenguva yakareba. Saka ndakatanga kuona kunge munhu ari kudiridza. Ndikati akwanogodiridza hosepipe iri varodidza nebhaketi plus nemutsvairo. Ameno zvaikusha. Pandati zi munhu ari zi atondipira gotsi, ari kutofamba achitoenda kure. Ndobva ndaita futi saona sisi uyu wangu, uyu boyfriend yangu, ndobva ndirova nechikokora. Ndobva tapinda mumba, zvikanziwa wakakwana here? Ndikati kondadii? Zvikanziwa usikuona kuti munhu ari kuita zvaari kuita kuramba uchimumhoresa, ende tiri padhuze nepadhuze, handiti aikudaira here? Ndikangoti ameno, handangosiyana nazvo. Then chakaitika ndechekuti musikana wake webasa akazosiya basa, achiti mai avanondiswedza nenzara this and that, unonge waziva maSouth Africans. Ndikati since tatine good relationship, anga asiri munhu wekuti ndoijarirana naye, but zviya zvekungoti dhoo rangu rainetsa kukiya, ndaito kungokiya screen, ndongomuzosara unozonditarisirawo, but hapana munhu aipinda zvapo. Ndanyarara. Umwe musi aenda musikana, ndobva wazodedza vatsvaga mumwe mukadzi. Akangoshanda nguva diki akati panapa anga ari muswati, panapa ndiri kuurayiwa nenzara. Abva aenda. Ndobva wazowana futi mumwe muswati, amunoti maswati anga akavanzwisisa sei, anga ari wechikuru mai vavo. Mai vavo vazouya, zvekurara izvi kunotongonetsa. Kana uyu wangu asipo, ndaitongotya kurara ndega. I would rather kuti ndiite boat ndinorara mumba kwake kana kundikana kuuya. Even asipo ndaigona kutoita boat
aindisira maki kungonorara umba kwake chete. Ndaitoziva kuti umba mamurariki. I don't know why. Ende ini hapana zvandandati ndakunyatsoongorora. Then amai ava musi watapawakazouya ndopawakazonditi ainamata mai vavo. Mwanangu, pana pakarema. Ndikati wai sikanzi ende tasinganyatsonzwanana pakuti ivo chirungu wanga wasiri kugona mai ava. Ende chiswati chiri deep aungambonyatsochinzwa. Saka taistruggle futi pakutaura. Chizulu vanga vasingachifarire. Effect hameno kuti vanga vasingachifarire kuti vanga vasingachide. Ndikati pakarema mwanangu, but inini ndinonamata pane chechi yanga iri next paroad pedu ndoyavaienda. Ndikati shingai kunamata kana muchiti pakarema, so kunzwisisana tasinganyatsonzwisisana pakutaura. Then this other day, December, ini ndakanonoka kuvhara kubasa. Mumwe wangu ndobva akasika kuvhara, ndobva atoti inini ndakutosumuka kuenda kumusha. Iwe ndichasiya ndakutengera tiketi. Ndikati no, it's okay. Ndobva aenda. Wiki iroro rakaita gore kuti ndivhare ndiende kuZimbabwe. Ndaipota ndichiti ndoenda kune vamwe vatete ndokwandainoswera. Ana kwandainotandara kana amanheru ndaitotya kudzoka kumba. Ndobva mumwe musi ndakatorara zvangu. Ndikati nhasi kana pari munhu ari kundironda ndoda kumunyadzisa. Ndobva ndarara ndakakasika kurara nezvokuti ndaibatwa neupe kuma8. Ndobva ndatorara zvangu, ndatorawaridza pasi. Ndikati ndoda kudhaivheta varoi ndiva ndishaye. Ndarara pasi. Ndarara pasi 10 dzakazochaya ndamuka. Ndikatanga kunzwa madzikirira. Pachita kunge pane munhu ari kupinda padhoo. Ari kupinda padhoo zveforce zviya. Vandarota hanzvadzi yangu kurota uko. Hanzvadzi yangu ndobva yanditi ndobva ndoya ndakarota last born mumba medu. Akaita kunge auya achimhanya. Akabata mheno chimugwara, ameno munozviti zvekurovesa vanhu izvi. Achibva arova munhu yanga aida kupinda padhoo. Ndichibva ndapatika kozi akaita kunga muro achibva aridza mhere munhu uya. Mhere iya ndo yakandita noise ndakanzwa. Ndichibva ndamuka. Ndakatanga kunamata ndikati Mwari, chii tasa time 10 kusati kwatombofamba nguva inini ndatomuka. Saka pasi pacho hapaitika kurara. Ndibva ndakwira pambedha ndikandati zvaramba zvepasi rega ndirari pambedha. Pambedha paya wesi ndakangoti batwe nehope mbichana. Deiro ndakatamba chamutengure. Ndakatanga kunzwa padhoo waiti unonzwa mutsindo uchifamba kubva kunonzi kugedhi wouya munhu iya woti padhoo. Kuti ndidongorere ndiri kutya handisi kukwanisa. Ndobva ndati meno. Ndobva ndatanga kunzwa katsi dzakachema dzichimara padhoo pangu, dzichichema dzichimara padhoo. Ndobva ndafonera mama kuZimbabwe. Ndikati mama, sikanzi hauna here inonzi chii mafuta ewhai? Ndikati handina. Chikanzi orati chipisa chero chidhende. Ndobva ndalaita stove. Ndobva ndatora chimwe chimetal plate silver ndaigadzika chidhende. Chikanzi utsiwo unodzinga mweya wakaibva. Amunonyepe. Ndakazviita chikapera chese but hapana chakachinja. Katsi dziri munoziva dzinochinjana. Umwe kuchema kuya kwokuti unodhisturbeka. Ndakangoshinga ndakarara ndakagara. Ndikati meno Mwari. Ndikagara. Kuti ndiite pfungwa dzekuti ndibve pamba apa. Handisi kuita pfungwa dzekuti ndiitame. Hapana. Handitorina. Because pambari right handidi kunyepa. Pambari quiet. Pane security yakakwana. Plus hapana kana zviya zvenjake zvekuti vanhu munenge muchirenda makawanda muchiita sei chipitipiti chiya no. Hapangori pamba ipa pakanaka. But manje and andaishare nemunhu like zvinoita kuti kwazotsvaga dzimwe dzimba munoshare bathroom toilet chichi zvinhu zvangu zvese zvazviri mukati kwangu kubuda ndichingonoyanika chete mbatya nekubuda kuenda kwandiri kuenda. Ndashaya kuti ndodei. But pfungwa dzekutama hadzipo. Handisi ndikutozviona zvakanaka pamba paya.
ndopandakazochienda kuZimbabwe. Ndaenda kuZimbabwe nchisvika, infact titori munzira iye ndaitomuoneka zvakanaka-naka. Kaenda kumba chichi otondipa zvimwe zvinhu zvekutoti ndaunopawo chichi, hama dzako chichi, ndotoenda. Ndopandakaenda kuZimbabwe tichangobva pabhodha. Tabva pabhodha bhazi redu rakapotsa raita head on kuchiri kufamba magreyhound negreyhound. Kuchi varaloka madhoo. Then baba vaidhiraivha wanga uri mupostori, ndaingovaziva nchingota mupostori, ndobva vatobuda chimunhingibva watinda kusango, bva watanga kunamata. Ndobva wakafonera mhino makanika kuti auye here, bhazi ranoka chichi. Ndobva auya makanika, akanonoka kuuya. Saka vakaita sikirire kuda kuvhura dhoo kuti vanhu vabude. Ndikati handimbobuda, ndakurara ini ndine hope. Nenguva yatagara pabhodha iyo, vanhu vamupostori iya ndobva adzoka, zvikanzi vanhu vese vari mubhazi, madzimai ndekumbira mumbobuda mubhazi. Ndikati baba ava, zvikanzi munonorara panze, onai zvaita bhazi pariri pachona pasango parima, munouya mukadhuma tapotsa taita head on futi. Saka endai panze, ndine chiratidzo chandayoratidzwa. Vanhu unongoziva vanhu havabhilivhe mune zvechiposo. Tikangoti baba vanopenga wa, ndobva tazongobuda zvedu. Tabuda tagara panze tamirira makanika, vanhu vatorara waridza zvichira zvarawaridza chei. Takarara paya, takatorara paya. Nyoka kuuya nematiri, ndikunzwa vanhu vari kujamba apa, iri kutouya nekwandiri. Unoziva ndakajamba, hana yangu ikatanga kurova. Apa kumba ndavaudza kuti bhazi raita head on so zvanakawo zvinengei. Ndasiyirira kumashure uku, ndakati ndichisvika pabhodha kuSouth African side ndakaramba kudhindirwa. Ini ndoshandisa permit, ndine work permit. Ndakaramba kudhindirwa, zvinzi hausiriwe. Ndikati naini, pasipoti inguri yandabvira kuidhindisa, handautanga kuuya nhasi. Ndakatanga kugara muno 2009. Munditanza handisiri, iri kungoti zvikanzi hausiriwe. Ndakatemwa nepasipoti yangu handadzoserwa uku. Vamwe vakanditi chinja queue, vachinja. Apa bhazi December mabhazi anenge atoyambuka atoenda, imi munozosara muchiteerwa, vanenge vaida unobata line kumhiri. Ndachasei ndamira paipaya. Pfungwa apa dzakatodzimawo kuti uratidze kuti pane zviri kuitika mweya tsvina zvinamboratidza. Ndobva ndakabva ndachinja kuenda futi panext, ndadzingwa futi. Ndakueredza musodzi, vanhu vandinawo mumwe mabhazi antichimirirana kuti tione kukurosa tichifamba takawanda. Ndobva nditi chimbomira uende pane ava. Ndobva ndadhonza queue, ndobva ndaenda ndobva kuzodhindirwa. Panoita bhazi razogadzirwa, takuZimside paraita zvaraita ragadzirwa, takuenda. So mai vangu vangoti vachibuda mumba vachienda OK, pane zvavaida unotenga. Saka paitoitwa chechi paiitwa pasaidhi yeMasowe. Ndobva vatodedzerwa, zvikanzi mai uyai nepano, zvikanzi kwa vanogondidedza kwakanaka, zvikanzi mune mwana ari munzira kaini. Apa vatovaziviwo vanhu ivavo, chechi havaizivi. Ari munzira ari kuuya kumba, zvikanzi hongu. Zvikanzi ndaona rima. Bva vavapa munamato. Ndobva wangoisa muchinjikwa yavo, ndobvapo zvikanzi endai munoshandisa, asvike zvakanaka mwana. Pane mweya yasumuka nayo kwabva ikoko, aina kunaka. Pane mweya iri kumuteera ikwabva. Zvikanzi namama bhazi ravo ratofa chichi. Zvikanzi tati hapana zvichaitika, anosvika zvakanaka. Zvikanzi kana auya aone mweya, hatisi kuti auye pano chete, anokwanisa kuenda kwakasununguka angoonawo vemweya. Zvikanzi oraiti. Amai vangu ndobva vadzoka kumba, ndobva vandimirira. Takuvaudza tapa mupudzi, takuna Beatrice, vauya ndobva vagarira, tatorwa, ndaenda kumba. Ndakuva explainera kuti yewe zvaitika, kurambirwa pasipoti nchinzi haisi yangu. Hanzva dzangu dzakutondiseka. Zvikanzi iwe waonawo kuti pawakatora pasipoti yako kwanguri kudhara, tasa maondero wangu wakaita papasipoti apa, ende nezvawavo zvisho vanotoramba. Ndikati but how come each and every time ndinongoita sei, ndinodarika. Kudai vatonga vachiita zvemafingerprints, ndai vaigona kuona kuti ndini. Zvikanzi zvatopera izvo. Ndopandakazotsanangurwawo namai vangu saidi kwavo zvavanga vaudzwawo. Tagara.
Zviya zvekuti unorelaxa unenge uchingoti zvapera hapana chichaitika. Ndada kudzokera ndipo wakazoti iwe mbonoonawo mweya. Ende mwana wangu amblessed, handidi kunyepa. Mwana wangu mukomana, mwana anoda chechi zvakaipa, anopinda salvation, anoda chechi zvakaipa. Unonzwa kuti mama ndiri kuchechi, ndoti aiwa chimbondimirira paNew Year's Eve, mama ndiri kuchechi, ndototi aiwa mbondimirira, handiti murikona. But mwana anenge achitotumwa, unofunga naMwari kunzi imboendawo kuchechi unotapudza mweya inenge ichikutevera. Mukoma, ndakaenda kunobatsirwa. Ndaenda kunoona mweya paiswa namama chitotakurawo nemapasipoti yako yacho nanga yacharambwa uko. Ndatakura pasipoti taenda. Munoziya ndakangonhongwa soka, tangoendawo tichingoti tingonobatsirwa. Zvikanzi imamai uyai kuno kumadzimai. Ndaenda. Zvikanzi imi ndiri kuona pamba pamunogara musuwo wakatarisa uku vakaita kunhonga tsoro, handidi hangu kunyepa. Vakanhonga tsoro vakati musuwo wakadai chichi pane zvinoitika pamba penyu. Ndikati zvinengei? Masitanda wangu munhu azori raiti, pamba pedu pari raiti. Zvikanzi ima munzwe katsi dzinochema. Ndikati ndinodzinzwa. Zvikanzi imi munogomhoresa munhu chirudzi muchiona munhu akaita nhingirikini arichiita zvaari kuita. Ini kwakutanga kudzoka kumashure manje kuti okay musi uya so. Ameno. Ndibva wataura zvikanzi mukadzi uyu haasi ega. Pamba pamunogara, imba yekutanga muchiti muri kuenda kuraiti, pane imba yekutanga kozoita yechitu. Pane mukadzi mutete murefu akadai. Ndikati ndikati anombouya zoona malandlord wangu. Handizivi paushamwari hwavo vanhu ikoko. Zvikanzi vari vaviri vavo, vane vavasi raiti. Ndopfa ndakatanga kufungisa kuti kamai kari kutaurwa kakandiona kanondidzvokora ende akandimhorese. Pamwe pacho unozama kumhoresa munhu mukoma kuti maswera sei kana kuti makadi chichi, but iye anongokutarisa ungoburitsa kasmell, haakumhorese. Akatoti asi zvinenge zviri kuenderana nezvandiri kunzwa izvi, tamai ava zvechokwadi. Ndikati asi uyu anondifarira malandlord wangu, asi ari kutoshandiswa. Kanzi iyeye ndiye atori nedzese manje iyewo muri kuti amai dai zvangu zvakanaka mabva pamba apa, tsvagai pangu pekugara. Ndikati ndazvinzwa, ndangobatsirwa, ndadzoka. Ndasvika kuno haiwa ndikatoti vanopenga. Akauya akandita welcome. Wadzoka vangu vari sei kumusha? Ndoziva kuti zvinhu kana uchibva kumusha zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Harendi kana mwedzi uno unobhadha undibhadhara hafu. Ndikati handisati ndambozviita zvokubhadhara hafu ini. Zvikanzi aiwa ndenjiziva kuti unenge wakaomerwa chichi. Kanaisi kacho katowedzera. Pamwe angakuziva kuti pamwe ndakavhurwawo maziso here ndichaona zvakawanda. Epano mai vaya vamboti vari kuenda kumusha kwavo vanenge vanga vambonetsana panyaya dzekubhadhara mushandi wavo. Ndobva vamboenda. Zvikanzi asisi ndiri kutsvaga chii musikana webasa? Kati kutsvaga musikana webasa? Zvikanzi ndiri kuda wekumusha kwenyu. Ndikati pano wandinoziva. Zvikanzi utoda ari kubva kumusha? Ndikati hauna hama here? Ndikati hama ndinadzo. Mwana watete wangu achibva andifonera, mama zvinhu zvakaoma ndoda kuuya ikoko chichi. Ndikati mwanangu, pane munhu ari kuda ari kuda munhu webasa, ndilandlord wangu so zvakamira zvakadai. Zvikanzi ndikati manje wataurira nemurume wako here? Zvikanzi murume wangu ari kuziya situation yatiri haina kumira mushe, ndinongouyawo ndoshanda mama, ndongoshanda nguva diki ndodzoka. Ndikati it's okay. Ndibva ndamuudza ndikati ndamuwana sati kuti hana marebhasi. Zvikanzi mutumire izvi. Ndamutumira marebhasi mwana watete wangu ndobva auya 1 week chete. Infact akangoti achirara sanhasi. Zvikanzi mama mubamurarike. Ndikati ko indava? Svika ndatadza kurara muspeya mangu. Saka ndati ndichitadza kurara ndichingoshanyarika pandadaisawo pilo kutarisa mupilo mune midzi dzirimo, mishonga yakaputirwa. Ini handigoni kuverenga chirudzi. Ndikati iwe siyana nazvo, iwe chiregera kuita sekuitsamira pilo iwe, tsamira imwe pilo. Well, akazoti onetsa mwana. Zvikanzi mama I can't. Akabva mwedzi usati wapera, akabva atoti ndakudzokera kuZimbabwe. Ndobva adzokera kuZimbabwe. Mai vayo unofunga zvakazonyengetedza vakadzoka. Mai vaiti vakanzwa katsi musi watuya vechikuru vainamata stereki, katsi dzikatanga kuchema, vaibuda panze parima ipapo vakotanga kuita, waivanzwa vachiita maprayers, vachirova maoko vachinamata, vachirova maoko vachiita sei. Ndibva ndazovabvunza ndikati zvinhu zvenyu ndezvei? Zvikanzi panorema.
vakazama kutaura neni but kumutauro manje ndo waizonetsa kuzi vaitaura Chiswati. Ndikati inga zvakaoma. Saka mai vaimo ndobva vazoenda vakazodzingwa. Nofunga wanga kuvhiringidza basa rake uyu. Ndobva vazongodzingwa ndobva vaenda. Apana kupera 1 week ndakaona katsi yakafira. Makuseni ndichimuka ndaona katsi yakafa padhoo pangu. Ndikati zviri kumborevei izvi. Pandatonomunokera ndikati kanzi akadzi panapa dzakawandisa pano paraini dzinenge dzichishaya chikafu chichi akutotaura. Ndikati manje ichabviswa nani? Zvikanzi adondowari ndoibvisa. Ndakadzoka kubva kubasa mazuva rovira ndikaona katsi yaiswa pakona. Zviri kurevei izvi? Ndangonyarara ndapinda mumba. Kuzobva kwandakaita mukoma handina kukuvha zvokuti inini ndandichakatofuratira. No going to church, no kuita sei kana zvemweya kana wati ndo zvandaitoita. Ndasingatonamati nofunga zvangu zvakatondisvibisa kuti ndisanamati kana kuenda kuchechi. Saka chakazoitika ndechekuti mai vake mukadzi vakazoshaya, vairwara. Vashaya mai vake vanga vaine imba kuAlexandra kulocation uku but yanga yakanaka takatomboenda pane imwe function. So ivana mukadzi uyu akazvarwa vari mutu vasikana chete. Mai vaigara nemunin'ina but angatokura munhu aitoshanda. Ndobva atoti ndakumboikana kugara ndega kunoku chechi uya ugare kunoku. Achiudza mai uyu musisi wake ndobva watoti rega nditengese imba kumaagents. Ndokuzochiisa imba iya kumaagents. Ndobva yatengwa nemurungu. Zvikanzi manje inini munhu wangu ndandisati munofanira kumupa 3 months notice since muri kuti makutoda kutopinda zvekutomhanya-mhanya. Handina hangu zongomirira 3 months dziya ndakatozongoti varungu vai vachipinda vanonga ingeri family yakakura and vaita noise zvisingaite. Pandatotsvaga imba ndokubva kwandakaita. Kubva kwandakaita ipapo ndopandakangotanga kungopindwa nemweya wekuita sei wokuenda kuchechi ndakutonamata. Zvinhu zvizhinji zvanga zvakatofa kwandiri. Kubasa chaiko mari yangu yainetsa kubuda. Kana ukashanda murungu anga asingakupe mari yako maitanga matonetsana kuti mari yako yoite sei ibude. Apo unongochitongovenga kuti vanhu vekumadzinza of course kumadzinza zviriko vanenge vachikurondawo but unoroiwa nemunhu usina ukama naye waunenge utogere naye ndiye munhu aitondiitira zvinhu zvese izvozvo. Ndazobva paya murungu uyu hamene chakangoitika ndobva ndatongosiyana nemurungu wandaishandira ndiri pamba apa because angaitonetsa kubhadhara. Ndikabva ndapinda basa riri right rekuti kana mahours achona anga atori right, kusalary yacho itori right. Ndichibva ndatongosiyanawo zvangu nazvo ndikati but anogara achitondinetsa ari kulocation ikoko. Vanhu vaive havana kuzotenga imba yandakazoisa kumaagents. Vanga vakatanga nekuda kungorenda vaida kuona kuti pakamira sei. Saka vanonetsa, family iyo inonetsa kubhadhara. Ndoda kuti udzoke ugare pamba pangu then ndoisa mumwe munhu maintenance but ndinongoramba. Nofunga takapedzera kutaura tese last year atoona kuti handisi kuda. Saka mumwe musi ndakatongomuresawo zvangu ndobva angopindura pandatozoona handisi kuona picture yake. Anangoziva kuti ndablokiwa but aimboramba tichiita sei tichitaura tese. Ndonyaya yangu iyi. Hi Slick. Ndine nyaya yangu yandakambosangana nayo yakamira yakadai. So ndandiri kuSouth Africa. Ndobva ndaita a desperate situation yekuti I really needed a stay-in job zvekutodai. Saka ndakaudzawo vanhu kuti vandibatsire kutsvaga basa riya. And sure, one of the people vandakaudza kuti vanditsvagire basa akabva andiwanira munhu aida munhu webasa. Saka andiwanira munhu aida basa uya 79. Andiwanira munhu aida basa uya akandipa macontacts ake kuti nditaura naye pafoni. Ndobva ndamufonera achibva tonditi basa ririko but ndingada kuti uzouya uite hands on interview. Part of the interview tatatoita pafoni ipapo
saka kati wozouya weekend woita hands on interview, then we see how it goes. Zvakanaka, weekend yasvika, ndamufonera ndoita ndofamba sei, akandipa location. So the night before the hands on interview akanditi if possible paunoya mangwana ibhotoya nebhegi rako. Inene koti pandatoya nebhegi atoona here kuti tinowirirana here kana kuti ndichazonowirirana here nezvandichaona ikoko. Anyway, it's fine. Ndangoti since arifewa maybe munhu andiripe koko ataurawo zvakanaka pamusoro pangu. And I said it's fine. Maxine ndamufonera anditumira location, ndarequesta uber yangu, ndakwira ndaenda. Ndasvika pagate, saka pari pacomplex, so they needed a code from inside kuti tipinde. Ndobva ndafona, achibva atumira code kuna security guard, achibva ati pauri kupinda ipapo uchaona pakabira mwana musikana pagate remukati macho ndo pamba pangu. And I said it's fine, tapinda zveshuwa. Tichibva tichitongopindawo, tangopinda tangofamba, tabva tatoona pakabira mwana musikana pagate. I think she was around 13, 14 papapa. That was the age. Tasvika ndatodzika, atondibvunza zita rangu, ndatoti ndina. Alright. She woke up to me zvakanaka-naka, atondibatsira kutakura bhegi rangu tapinda mukati. Tasvika mukati, ndapiwa pekugara, ndagara. Ndakamira ndikati maybe mai vachabudikira. Mai havangabudikire. Then like after I think some about 20 minutes, that's when mwana uya paakanditi you can start just mama vati munogona kungoita something mumba, you know, just something in the kitchen, just see what you can do. So I thought since Zanzi hands on, maybe that's the way she wants to interview me, kuti ndiite zvinhu zvangu vasipo or something. Vandaita shortly should eventually come back. Ndakaita zvinhu zvese mubamwewe, ndaitaita kukitchen, ndangotaita home, then downstairs, but when it's downstairs ndacleana. In fact, it was so clean then. Waitoshaya kuti chauri kucleana chacho chii, but anyway, I just had to do what I had to do. I didn't go upstairs. Ndakangogumira pasi ipapo. Ndapedza then like tikubvunza mwana uya kuti ko mama zvanza vari kuuya. Okay. And this whole time ndiri kuita zvese zvandiri kuita izvi, musikana uri pafoni. Anga ari pafoni paipa, it was a conference call yaiita, but yairakidza kuti conference call iyi ari kuita nevamwe vanhu vasitori muSouth Africa, vari kune dzimwewo nyika. You know, you can actually tell from what these people were discussing. All right. Vari kutaura, but zviri kutaurwa manje. Yo! Zvazvo zvakandipa kuchida kuteerera unzwa kuti mwana vari kumbotiko vana. Ari kutaura, hey, I've got a new maid. I want to see if she's, and I think I kind of like her, but there's something weird about her. I think she's going to discover who we are. Hey, who's going to volunteer to go to, and Chetara Master, one of my presidents, they go to Europe. I shall not a break into the house. Hey, who's then going to that person, Chodota, Kazupinam jail, as it a mysterious prison breaking, prison escape. Yes, I should. Zvaingo sanganiswa, but zviri scary zvega zvega zvaitaurwa.
ndopandakambomudhistracta ndichimunokera murumhangari ndikati, would you want to eat something? No, thank you, I'll make my own breakfast. Okay, tadzokera ndandogara pasi. Wakataura mwana kubva kuma9 I think kuma12 angori pafoni yake iyoyo achitaura nevanhu vake vavo vachitombobvunzana kuti kunyika kwauri ikoko kana kuti kuEgypt kuri sei kana kuti but vachitaura nechirungu kana kuti kuCanada kuri sei izvozvi. How is the weather? Uyu wotaura kuti okay, so zvadaro around kuma3 mai vai vakazongoerekana vabudikira vari kusvika vakutomira padhoo. Mwana watomhanyira vahagana. How did it go? Mwana yavatoti I like it. Sounds okay. Mai vaindokupinda mba watoti kwasi siri zvenyu anti tasenge taita emergency. Hey, but bambenyu muri so clean. Vatonipa macompliments. This is lovely. That was lovely. Mwana ndishamuti ainzi Tino. Kana Tino atokufarirai. It's okay. And mind you, vana vangatora vanhu vomusha kwedu, but vanga vanhu vomusha kwedu vakarongeka. Okay. So zvadaro vatozoti saka let me do the house tour nemi. Ndarakidzwa imba, ndarakidzwa zvese kudenga pasi, ndazoendeswa kuroom kwangu. Okay. Ndaenda kuroom tawirirana zvese zvataida kuwirirana. Tonzi chitogadzira sapa. But zvinhu zvacho maityira zvaita zvazviri fani pakuti hapasi zviri paground zvauri kuona zvakaita pamba pauri kutarisira kupiwa bhuku remitemo, but hapasi kutomboitwa izvozvo. Zvinhu zvacho zviri kuitwa simple. Kana kuti nditombonzi tipewo chitupa chenyu, kana kuti form of identity, kana kuti hapana, ndakangobvunzwa zita rangu pafoni patikabvunzana zvazvatopera. Abeno maybe Mwari vapindirawo. Ndakutozwa a few days to come I'll be traveling muchitosara nemwana uya. Okay. So manheru acho vainaka ndatonzi chitombobika itione rudzivo ruko rwenyu. Zvese zvatongoda kuti zvese munobvunza mwana. Munobvunza kuti ada kudya ichi, atada kudya ichocho. As long as even vakuru vachikwanisa kuchidya ndo zvatinongozodya. Okay. So ndatomubvunza kuti what would you want to eat for dinner? Akatoti aiwa anything. I just want to what tastes. Yes, zvamunobika you can make whatever you want. Ndatonobva mami nemapandirano anenge aine zvese. Saka I just went. Ndatovhura mapantry meme ndatsvaga zvekubika ndatobika tatodya. Ndisatofarira chikafu chatokomentwa pachikafu chachiraiti. Okay. So the following day mwana akatomuka ndikamugadzirira akaenda kuchikoro. So mwana uyu ndini ndaimuendesa kuchikoro because vaida munhu anotodriver anotoziva zvaari kuita. So I'll drive the child to school and drive the child back home. So in the morning, ndamubvunza kuti saka no, the next day was only Sunday. So Sunday actually, Sunday takati ngomuko ndingoripo pamba ndichingoitawo tunhu. Okay. Then Monday yacho ndiyo ndakamuka ndikaenda ndikagadzirira mwana uya mwana akaenda kuchikoro. So adzoka kuchikoro mai vacho vakatanga kutsvaga something chavaitsvaga ndichibva ndatoti chinhu chamukutsvaga ichi ndakachiona china Tino yaichishandisa. Okay. Tino anodaidzwa ovhunzwa ovati ndini ndaichishandisa but handichiziva kwandakachiisa. Then mai vacho vabva vatanga kumupopotera
ndiri munhu anopota achipinda muofisi mangu achitora zvinhu zvangu look now ndoda kushandisa chinhu changu handichachiwa nechino mai vakopota. Okay, tinanobva from upstairs achimhanya achidzika pasi, anozvibhidhiritsa pasi, asvika pasi agohumburuka agodhodza mabraids achikwachura achichema achizvirovera pasi. Ndichazama kubata kochi kuna munhu ari kutoscream ari kutodini I leave me, don't touch me, I deserve this, I deserve to hurt myself, I've made my mom so angry. Akachiti I can even kill myself. Ari kumhanya unotora banga ndopana kati yowe vana mhanya vananomira pamastairs vanadaidzira mai vacho ndikati uyai muone zviri kuita mwana kuno. Mai vacho vachidzika vachimhanya, tasvika vakungomuti stop it kusvika asiya chibanga chiya chakandwa pasi. Vazomutora vaenda naye upstairs. Ndakanzwa zvakurova neko kwachita teach you what a real beating is. You don't punish yourself when you've done something wrong. Ndine right yekukupanicha, not anyone else. Okay, fine, wadiscipline ikoko. Adzika pasi, anozodzika pasi akabva aenda kubhedroom akanorara. Okay, then ini ndazoenda kuna mai vacho ndikati naisisi, ndaingovati naisisi, zviri zvaita mwana izvi zviri normal here? Zvikanzi zvikutondishambisawo kuti chichochocho. Saka ndatozomutora ndikamurova mangwana ndichatomuendesa kuna therapist. Ndikati ina handisi kuzviona nekuti nandakanzwa conversation dzavo dziya, ndikati ina handisi kuzviona zvinhu zvichida therapist. Mwana wenyu hadi deliverance here, because nezuro ndakamunzwa achitaura kuti zvakati vari pafoni. Ndataura zviya mai vakatoti wo inyowani zvinhu zvamutotaura zvinototyisa, ndichatodi ketitoona zvekuita. Saka ndauza kuti mai ava vakazoenda kumwana vakanomubvunza kuti iwe waitaura kuti chii pafoni. Okay, ndobva ndakazongonzwa vakuti mwana takumutorera magajeti ake takutora magajeti. Then kana tamuteni asi panoshandisa magajeti ake. And also ndatumira ma-emails kuchikoro. Pane ma-friends andati asatambe nawo. Zvichibva munyaya dzavo idzodzo dzavanhu hamene zvangodiscuss navo macho. Ndongoona kuti problem yedu pakapera ndinono. Ndangoti okay, so takagara bye. Mwana waya atomiswa, but mwana wayo zvakazoita mai vacho remember vaifanira kutravel. Vakazotravel. Vatravela ndopakasara chinchikoiwe. Why did you tell mai vangu? Pai. Ndikati iwe zvawaiita waiona zvichiita here. Nina was scared about your reactions. That's why I ended up telling your mom. Kubva ipapo takabva taita ma-enemies, mwana atochinja. Ameno zvaachatodini, I think ameno anga kutoona ndakatoita satani chaiye muupenyu hwake ipapo. Haachatodi taura neni, akutoita weird, akunyatsofarakidza true colors ake neage yacho. Taigara takaita gonzo nachinyai. Apa mai vaitravela kana zveweek kana zve7 days, but chaindishamisa vacho vanga vasingabhosi kunyatsotiwo since ndiri munhu munyowani kunyatsonditiwo he mwana anozonzi kana vaitongoti chero zvawaita should try by all means to make you so comfortable iwewe zvekuti waitingoti ava vanetsa asi nemwana takasara tatova papa tova nehondo irake ndirani chai mwana waya. Saka pavakatravela vakanditi ndinofanira kusara ndichivara one of the bedrooms ranga riri next to a bedroom upstairs inside. Akati kana handidi kana chikafu changu ndikabika ndikamisapo chaiperedzwa uko chero tichienda
kunchena nomusiye kuchikoro taenda takanyararirana. Aive ma1 word answer pambocho waimutaudza aigoramba kupindura pakati kwindi ndosiyewo zvakadaro. Ndikamupekera lunch yadzoka isina kudyiwa. Mwana waye yatova disaster naye hazvichatonzwisike zvaanoita. Takagara tichingoshushana kudaro tichingonetsana asingadyi asingaiti sei. Ndichiti mumba imomo taiti chera adzoka kuchikoro. Umwe nomwana akazvinyararira achiziva zvinhu zvake achizviona zvinhu zvake. Kana kuti aimwena mubhedroom unozvivharira imomo. Woteera unonoka kuti unzwa kuti munhu achirimo here. Apa asisina kana gadget wane kushandisa foni, asisina foni. Mai vacho kana vaida kufona vakufona pafoni pangu. But can I speak to her to Chino? Ndomupa foni yayo otambira otaura namai yake. Kana yakudzoserwa ndinoita yekusundidzirwa uko. Zvinhu zvacho. Saka takagara kusvika mai vake vadzoka. So mai vasati vadzoka pane rimwe day randakatanga kunzwa kuti mumba umu mune vanhu vari kutaura. But kuti nditi vanhu ava vapinda nepai inini ndakiya zvese kwese kwakiwa ende panhu ipapo paive nesecurity yekuti hakuna kungambobva nemumwe munhu. Ndakazvishaya. Ndaita kunge ndikurota kunge ndiri kunzwa kunge zvihambe zvichiitika. So ndakatanga kunamata. Ndigonamata. Pandakatanga kunamata iye akatanga kundifonera. Remember inini ndiri muroom iri outside. Iye ari inside upstairs yekuti there is no way anonzwa zvandiri kunamata. Akatanga kundifonera inini ndichiona foni ichirira ndichiignore. Ndichikontinua kuti ndakanamata musi iwoyo. Ndapedza kunamata kuya. Ndakata ndazoti makuseni. Ndabva ndazonovhura dhoo. Chinogadzire tiende kuchikoro. Ndopakati mati unenge uchidisturba uchingonamata. Iwe ndichida kurara. Zvino. So indikati aiwazvo handikudisturbe uchida kurara. Iwe why were you waking up kutodzika? Because chimwe chinhu chakandishamisa ndechekuti paaindifonera aitodzika kunondifonera nefoni yelandline and the receiver was downstairs, which means all this time it's either she was downstairs or she had to come downstairs kuti andifonere. So I would wonder kuti kumwana wechi chikumboitika paari chezvo. Okay, fine. Tadingirira. Ndabudza inanzi ndandisingambonamata ena mhenu zvako zvoutauro. Ndamugadzirira aenda kuchikoro. Adzoka. Mai vacho azodzoka. Tobvunza kuti makasara sei? Amai vacho ndototi no takasara zviri right. Iye wacho toti I'm fine. Okay. But akabva ati ndichada kuendeswa naanti kuchikoro. Totsvage umwe munhu anondiendesa kuchikoro for a driver. Akatoopta for vaive vanoita zvetransport vana vechikoro vaizvototi aende kuchikoro nemunhu wekuti vanenge mumotya imomo 4 or 5. Achiramba kuti ndiendese. Ndikati it's fine. Tisiyana nazvo ndikatoti ibasa ratorejuswa. Tikaenda kuchikoro, achiendeswa kuchikoro paya. Then the other day, there was an incident again that happened. Takatobika tikadya tikapedza. Amai pakuti takwenda kunorara paya, amai vakaita sei. Initially before that incident, mai vakambondibvunza kuti anti munombonzwa nenzara here muchiuya muchipindura dhoo rekukitchen muchipinda mumba. Ndikati ndika ndatonorara ndatorara. Handina kana wandira nomudzoka plus ndikanzwa nenzara nditi muroom mangu mune everything nokuti I can just cook or do something ndikadya ndikatodini. Ati
Pandanzwa ngepapa ine vanhu pasapa ukati aminiwo kuti mamuchinzwa sei. Ine handauzovaudza kuti ndakambozvinzwawo mwana wenyu asipo. Musipo pandanyarara. Ende chimwe chaita kuti ndingoramba ndichingoti ganimboshingirira mari yacho anga ndakapromiswa yepei yaitenga. So mai ava that day manje vakazobuda vatakati tati takunorara ndabuda. Handauzoti vana kunoraramba wakabuda wakaenda somewhere ndokusiya mwana wayakarara egara mudenga. Dzaraundi kumatutu ndinzwe mune vanhu vakagara mbomo vari kutaura ndikati what. Ndobva ndafonera mai vacho ndikati sisi muri downstairs here? Zvikanzi aiwa ndakarara. Ndikati kundikunzwa vanhu vari kutaura mbomo. Zvikanzi ndaida kuti ndozvandaikuvhunzai musi uya kuti munombonzwa nzara muchiuya here muchipinda ndozvandei ndichinzwa. Ndikati handisirini. Zvikanzi kuti vachindiudza kuti havasi pamba ndipo wakafunga kuti ndingatoita sini chero kuscream or something. Pangoti I'll see. Vakata foni ini ndikagoti neprayer. Ndakanamata vedu ndanamata kudaro kunze kwaedza. Ndanopinda kuti gadzira mwana yatanga kunditungisa, hey, you must stop your thing of praying and praying. Kati abanje tino ini pano ndakutorarama nekunamata. Ndichanamata zviro zvaita zvakanaka. Ukanditi rarafu ndichanamata, ukandiita sei ndichanamata. I'll pray. Ndichanamata pano ndokunamata. Saka nokuchera kandibhona panangoti today I'll have an all night prayer. Obva takuti okay, sorry, okay, I hear you. Ndikamutita chakata akararamba ndoti today I won't sleep, I'll pray until sunset. Obva tangoti okay. Akachizotondonesa moto. Ende hondo yaitika between me and inaye tiri pahondo yedu, but mai vasingazvioni. Kana vaizviona wamini, but hapana aiendesanya kuti aingokaurisana tiri tu. Obva ati akuchitanga manje kuita zvinhu zvokuti ini namai yake timakani. Because akanga achiti weudza mai vangu kuti hauchana basa pano. Ndikati ndichavaudza ina handingavaudza. Ndokubva akupota achiti aigona tukamubikira porridge. Aidya Cerelac, vana Cerelac Cerevita. Okay, chaanenge angochuza ichocho pamacereals. Aigona kuti raita malamps worasa plate yekutanga, oti raita too thin worasa plate yechitatu, oti razodai orasa plate yekupedzera kana chichifoya chongodya tushoma shoma. Mazaya kana ari mufriji aigona kutora kana 6 one time achipwanya achibheka zvinhu zvisina basa, kana azvipedzawo zvirasira mubhini akada kufuraya mamwe orasa. Mai acho ozoti mazaya atopera. Obva ati ndianti. Ini ndikati no, this is too much man. Zvinhu izvi zvakutondinetsa izvi. Saka maincidents akaitika akawandisa, but I'm just picking handichiri kuremembawo chingopika. So pamwe pacho imwe day takaita kuchinetsa naye achingonditi, can you tell my mom that you're no longer interested in working here? And ndichingoti ndichavaudza ndisikavaudza. Ndikaita imwe weekend ndikuenda kuoff, so ndaisiya makey. Ndasiya makeys papape. Pandakadzoka Mandi kuti ndipinde makuseni, ndakashandisa remote yangu kuvhura gate. Nawedu remote yakangodisappear, kungodisappear. Remote disappeared. Ndikambozvinyaradza nepfungwa kuti pamwe ndaidonhedza, but ndaiga ndaiyatsozudza kuti handina kumboidonhedza mani, chiko chaitika. Zvinhu zvinokuitika zviri mysterious zvinoshaya kuti chii chamboitika, but ukuzozvita maybe hameno zvaitika. Okay, fine. Remote yati ndatoishaya. Ndaamumba wiki iroro, musikana wakanyatsondirakidza mapowers ake.
mai vacho vakambotanga kuti ndashaya chiko, ndashaya something, chinhu chaunyadzoti hauna kana kumbochibata. Vakati changa chitori apa. Ndakachema musiwo ndikati handina kutora kana pidigu. Vasoti ndazochiwana. Okay, kukicheni uku mudhaining zvinhu zvava kungodisappear, ungoerekana chinhu chaunganyadzoti ndayatisa ungorashipa. Kana kuti watonyatsobika something zvakanaka, ukatosaita zvakanaka, nakaona zvango amene zvazvangoita zvenguti ungowana mhosva chete yawaita. Ndakati no man, this is too much. Pamba paya pachagarika nemwana uya takungogara takasimudzana tichitukana, hazvisina kutombomira zvakanaka. So iye wachari kungoti reminder, tikangosangana tichitupa tichida kunobvunza kuti when are you going, ndichingoti ndichaenda. Pamba pacho nombomutuka ramba chinobvunza ndo I'll go and pray ofati sorry. Ndazozoona kuti zvinhu zvikaizvi. Ipapo pacho pandakaenda kuofi ipapo ndichidzoka ndakanosvika mumba mangu kunobva musi wandashaya remote, wadisappear remote, ndanopinda mumba kunovhura dhoo remumba kudai. Ndamene chandaitsvaga mumadhirowa ari mumba mangu kuona mane tumasachets tune powder yewhite, kwakuitora mapictures, kwakubvunza wangu naichichi zvikanzi iwe cocaine ina ndiziva kuti yaive cocaine here kana zvii zvaangaisa mumba mangu, I don't know. Ndakangozvitora ndikandozviisa mubhini ndakanyarara. Then rimwe that night iroro randabvisa zvinhu zvandikaisa mubhini, ndakangoamanhero ndinzwa mai vacho vakufona, anti budai murume wenyu mugedho, mhanyai mumeni hausizvo zvizvi. Ndatomukawo ndamhanya, ndapinda ndiri kunodaimba, ndiri kutoona ndiri kupindirana nemiyadhi mazara, masecurity, machii vaive vanouya for nigirikini, vanouya kana paita vadaidzwa zveemergency vaya, vazara nepfuti miyadhi. Ndikuti kochii nevarungu kochii, anzi pane vanhu vanga vachifona vachindiudza kuti ndimai vacho, vachindiudza kuti tiri kuuya kumba kwenyu ikokoko, vachindiudza the way yandaspenda dhee rangu rese, even nenumber plate yemota, kuti mafamba so mukadai, mukaenda kupi, mukapinda mushopu yakati, mukatenga chakati, so vanga kuti vari kuuya kuno. So ini nekuziva manje nyaya yangu nasisava kuti iri kufamba sei, ndikati ndatanga kunamata. Ndakanamata musi wevarungu wesaramba wanimira kanitarisa ndigonamata. Ndakanamata vanhu vaivai masecurity akatogara, I think takatoita about 3 days tichigara takagadwa. Pamba pai kusvika nyaya yakazongodzi zvazoita sezvazopera, vanhu vaya vanambouya. Then akazotracewa manumbers acho anga asapinde chichichi, apa zvangopera. Saka zvapera kudaro, mwana waya aingoti patangosanganira natiri tumba imomo, obva anditi you see what you causing, you must go. Hai ndopandakaona kuti nyaya dzepano idzi dzinenge dzakutonhedzedzeka, ndiudze mai vacho kuti inini ndakuregedza, pandashiya ndovaudza sei. Saka ndakazongoti umwe musi ari makuseni, vangotakakuridza mhere nchiti ndafonirwa kumba kwaitika rufu, ndobva ndatongogadzirirawo ndikatobva ndichiti ndikuenda kurufu. Ndikatopiwa mari inoendesa kurufu zvakanaka, mozodzoka after munhu kana avigwa, ndikati munhu afira kuno, saka tichatoenda naye kumusha chichichi. Zvakanaka zvinenge ndatoreliswa paya. Ndareliswa paya ndobva ndabuda ndaenda ndakagara. After about a week and some days, ndipandakazokutanga kufona chiti yowe ndasidzwa musha ndichirwara, yowe zvazodai, kusvikira ndazodzokera kubasa kweya. Ndikati zvebasa handifunga kuti zvichabudirira ini, sisi tsvaga yenyu munhu. Ndatorwara ini, ndofunga ndatobva kumusha kundatakurana nemamhepo chaiwo asingadi kuti ndishande. Musi wacho wandakasvika iweyo kuti ndasvika ndichinotora zvinhu zvangu nekuvaudza, ndakasvika ivanga vatotsvaga umwe musikana
agaripo musikana uya abva ndichisvika ndakasvika paine chibhata-bhata vanhu vari girigiri kutsvaga makii. Iwe makii adhisapeya musikana angoti ndamaisa apa gani vedu wega ndamaisa apa makii emota ari kushayikwa. Tobva mai vacho vazodhiraivha mwana wavo neimwe mota bva vaenda naye kuchikoro. Aishaya ake aifanira kumuendesa iye kuchikoro. Ndifunga zvazvo zvatotanga kuburana handisivi. Ndobva inini saka sisaya uya wandasiya aripo akabvanza unopiwa chii, unopa chienda unopa anti zvinhu zvavo vatori zvinhu zvavo murumu mako. Ndanangoti alright ndichinopinda kudai. So musikana yakangonditi nhai asi kana nditaurirewo kuti makabvirei pano. Ndikati aiwa inini ndakatoendawo kumusha ndichiendawo namo zvino ndakadzoka ndichirwara handichakwanisa kushanda. Zvikanzi mama gara kunge ndikati waniye zvikanzi nandifunga kuti pano kana 2 weeks ndingadzipedza pano ndasvikone. Ndikati kochii zvikanzi zviri kuitika panapa ndisi kutombozvinzwisa asi kana pamwe muri kungoninyembera ndiudzeiwo chii chinoitika pano zviri kuitika pana handisi kumbozvinzwisisa. Negirikini dzimwe nguva unongoerekana mumba ndamuka mine madrops eropa. Dzimwe nguva ndakatemwe ndaita timwe incident yakazonyatsondipusha kuti ndichibva nakangamwa. Ndakati ndaiwacha hembe. Ndabva ndawacha musi wandakazoscreamewo kuti handichada basa. Ndakanga ndichitoita washeni. Ndobva ndatanga ndawacha mawhite ndanomaisa palaini. Pandakati ndichidzokera nedzimwe bhechi reimwe hembe kunoisa palaini ndakasikona hembe mawhite aiswa hamini kuti nditiri idhai kuti unge pink unge deep pink unge red. Hembe dzisi dzane maspots ndigodzitora ndakadzisa mujiki ndikadzidini hembe idzodzo ndikadzidini dzikaramba kuchena ndikangonodzisa palaini. Ndopandakabva kulaini ndakuridza mirenje chikumba kwaitika namo. But the funny thing ndeyekuti pese pandakazoenda kunhamo ndikadi handakana nyaya yehembe dzewaiti idzodzo dzandakabvunzwa kuti kwehembe dzadhaika nei. Kana dzakasara dzikazvichenera dziri palaini handichaziva. But hembe handina kutombobvunzwa kuti hembe dzakapamba sei. Kana mufunge. Musikana yakati aiwa ini zviri kuitika pana panditombozvinzwisisa ndifunge kuti kana 1 month chaiyo kana 2 weeks ndingatombozipedza ndiri pano ndakundikana ine vasikana. Ndikati kana shingirirai garai kaparirai tiwanisisa havanetsa ava garai. Zvikanzi ini handisi kutombowirirana nezvinhu zviri kuitika pana handisi kuzvinzwisisa. Vanangomuti ndakatogara 1 year yese ndepasino zvokuti ndadzokoncherwara. Kadaenda todzoka ndazombomudzawo kuti sisi vadiki ava ndo vane nyaya handina kana kuzombomudzawo. Ndo mafambiro akaita nyaya yekuti chibva ndatongoendawo kubvawo ipapo handazombobvira ndakakomuniketa navo vanhu vavo kana kudini ndakanangozvisiya zvakadaro. Uyo musikana waenda kangosiwa chema hameno takasara akapedzisa here asi ndinofunga kuti kana svondererana uripedza because paitika mashiripiti. Murisi yakoma ini ndoitwawo Tapiwa story. Tinobva kwatutapi kuHeadlands. So pesa apa nangu ndanda kumbogara kumasvingo kuUside. Saka ndakauya kuno kuSouth Africa last year muna November. Saka pandakauya kuSouth Africa tichingopinda muSouth Africa ndakasangana nemwe musikana ainzi Tsakani. Asi musikana yanga ari mugay. Ofichitoti anga ari muless gay because mugay mukomana anozviita musikana. Iye anga ari musikana achizviita mukomana. Aidressa like mukomana zvese zvaingoita kunge mukomana. So ndiye andakasangana naye ndikatanga kutowirana naye ikatoita friend yangu. Saka tichiwirana kudaro iye ndaifara hangu kuti aingonzisa language ndichitaura naye language achindzidzisa iye ainzwa Shona asi anga asingadi kubuda pachena kuti anonzwa Shona. Asi zvataitotaura neShona iye aitozvinzwa asi pesa apa taisati tamuridhira kuti anozvinzwa.
Saka musikana yeye yakazosvika December 25 December tiri paChristmas nemusikana yeye tabva ndasangana nomwe mukomana anonzi Joan anobva kuZimbabwe. Mukomana yeye vandatanga towiranawo naye kwatochinjana manhamba paya tatofara toisi Christmas iya. Saka mukomana uyu ndana kuwirana naye nekuti ndandatoonawo munhu anotaura nelanguage yekumba, ndikatoonawo shamwari yangu paya. So takazoti wamusi wa6 Christmas yapera, musikana wayo aiva nechimwe chibhizinesi chaiita chekutambisa vanhu magemu like zvakaita vana FIFA, vana zombi, what zvese zvimagemu zvaunongoda waingobhadhara mari then wotopuwa maminutes ako wototamba. Musi 26 ndikati sevanhu vakaseparatana because takaseparatana kuma1 dzemakuseni. Musi 25 26 ndatomuka paipai kumapast 10 dzemasikati ndikatobata mukomana waya friend yangu yechikomana yandakasangana naye nesu. Auripi nhasi timbonyasa kuonana wati mukomana abva andirector vandaenda pamba pake vanamutora ndikati ona handiti unoona munhu wakaona ndinaye nezuro uya because takangoseparatana zvisina kunzwisika. Daunzwa kuti akasvika mumbabwe here ofichi foni yake inge isingachaiti kunyange ukamuisira message. Saka anga achakarohwa hake nebhabharasi iye anomwa hake doro nangu handini. So taenda paya tasvika paya taenda pachigemu chake tasvika pasina vanhu papakavharwa tobva taenda pamba pake aitogara nevabereki namai nadheti vake nebhuradha yake. Tasvika ndikatomukera nepawindo kozi rumu yake ndaisiwa sezvo aimbondipinzawo imomo tichingotandara wati. Ndanoka pawindo pake akatipinda, ndapinda nefrendi yangu ya anga atorara. Tataura nyaya abva tatoonekana, hatina kumbonyetsa kugarawo ipapo. Wamusi wa1 manje isati yasvika musi wa1 ifrendi yangu yechikomana yakatanga kundifurira kuti kusvauri towira nebhaby boy chidanana naro wati. Ndikati handitombonangana feeling naye because munhu angofana nini mukomana zvafana ndenda tongodanana nini. Mukomana yabva atanga kungondiseka wakatowanda paipai awakapusa chichi uri kutoiswa mudhuze kutadza kudii kudanana nemunhu. Ina handina kumbozvisawo musoro. Wamusi wa31 December akabva afona musikana uya zvikanzi uya kumba kwedu kune kanzi ayo chingouya tine kasmall party kaprivate party. Ndikati alright, andato haya Uber paipai ndaenda kumba kwake. Kumba kwavo nekwedu kwakusina mbonyenya kusiyana zvidifferent, tingati almost 3k. Ndaenda kumba kwavo paya. Saka chichakandinetsa ndechekuti tichisvika pamba pavo pakangozara zvapasingamboite, pakangozara zvasikana ndofunga zvavo zviri 8 nevakomana 3. Vakomana vatingati ndichivatarisa 2 wacho
ndingati ndovanga vari vahombe kwandiri. Mumwe wacho ndaitongoona kunge tiri same age. Then zvasikana izvi, vasikana kuSouth Africa munongozivawo, tiri twakura but tiri twana. Tasvika paipai atonipinza mumba. Ndichipinda mumba ndakamubvunza kuti ko muchemberi wako ari ipi nadheti wako, kozi vaitondifarira wakadheti wacho namai vacho. Zvikanzi vakaenda kuchechi vari kudzoka musi wa2 January. Ndikati alright. Saka mumba maya maitwa vaimwa mabhiyasi wati vachirova zvinhu zvonzi zvimashisha kana muchizviziva zvezvo. Abva nditi ajoina, ndikati nandimwe. Pandakati nandimwe abva atanga kutarisa vamwe vasikana abva atanga kuseka vachitorova zvimashisha wati ndatokula zvangu vachiita zvavari kuita. Iye akabva adaidza vasikana vaya vanga vasara vari 4, vamwe vanga vatoenda, vamwe 4 vakaenda ne3 boys, chatangosara tiri 6, ini naye nevasikana 4. Kubva adaidza vasikana 3 kubva pasara 1. Akagara achibhema achiita sei, adaidza vasikana vamene zvaanga vakutaura mani nevasikana aya. Abva adzoka panditi chingojoina chichi, unongoitawo zvekuti usadhakwe chichi. Ngati nandimwe. Saka musikana waya abva aita zvaiva zvekuita kunge ari kundibata mapendeketo. Ndobva ndabayiwa pahura, asi ndakatonzwa kuti ijekiseni randibaya. Sangwa yakandibaya mani, abva aita kakuvhunduka kake kakusuduruka fast zvezvo. Pandakada kusimuka ndandakuona vision yavanhu vanga vari ipapo, zvese zvava zvingoitika zvazvingoti tutu kunge zvinhu zviri kungoroteta mimi zvazvingoita so. Saka chiri kundinetsa ndechekuti vasikana va3 jekiseni ravakandibaya handisi kuziva nderei, kozi ndakabva ndarara nawo dhero ende zvandisingazivi zvavanoziva ivo, ini ndakazozviziva ndapepuka. Then ndarara nawo akabva andisira zvandichiri kurimemba zvangu, andisira 5,000 momwe maranzi. Abva andisira 5,000 momwe, kobva anditora paunondiradzika kumba kwedu. Ipapo amenda ndatotonge ndadhakwa, hamene zvandada kutongonzwawo ipapo. Bvandiradzika kumba kwedu musi wa1 kwakunonodoka ndandakarara kumba kozi ndaigara ndega, ndaita zvengorenda ndichiita sei. Kubva azondisira meseji WhatsApp zvikanzi sorry nezvakaitika nezuro, asi ndakupa mari yevhara muromo, ukatasa mhomwe mako unoona mari iriyo. Saka chinondishungurudza ini ndechekuti vasikana vanoita zvekutengesa muviri zvandotoziva, asi vana vechikoro unongoziva kahunhu kekusouth Africa, vana vechikoro vanototengesa muviri chaunotoona mabhawa. Ndiri kunetsekana akoma kuti handitorina here
batirawo kana chirwere kana chikozi ndombofunga kudai kuenda kuchipatara. Asi zvinoita zvipatara zvekuno manje, kana uri mushona zvaizvo akangotoonekwa kuti hausi wemuno, neni zvawangori so. Saka musikana ndakabva ndazotosiyana naye kutamba naye, ndakabva ndatomubhuloka nenhamba dzake. Ambotanga achiuya kumba kwangu achirinokera achiita sei. Saka ina handichadi kutamba naye musikana uyu. Asi chinondinetsa ndechekuti jekiseni rakandibaya riya, kana nanhasi izvezvi ndinongoti ndikati gare gare kana ndikanyanya kushanda zvezvo ndoona vision yandaimboona yakuona zvinhu zvakuroteta kuti kugumidza ndagara pasi. Saka ndonyaya ndakasangana nayo ako. Zvakaoma ladies and gentlemen. Maparents vamwe vakuita vachibatira chirungu padenga ndizoti kuita kwemari here. Mwana ari kujaidzwa to an extent yekuti mwana ona izvazvo leader mwana musikana uyu ko nyaya yatapiwa stole munoionawo sei? Munokwanisa kuvabatsirawo sei mukumatapiwa? Nhasi zvinhu zviri kutovashungurudza. Let me know what you think in the comment section. My name is Slick Nelikwan Panopama Zim Untold Stories pa Slick Media TV, your favorite channel wapaya ko zvazaraga. Until next time, I am out.